Zvinhu zvakato amen. Amen. Vangotendawo Mwari manherano tadzoka zviri kuzotaura shoko raMwari kuti Mwari wedu achitiitira zvakanaka tichinzwa kuti vanodemba muupenyu hwedu. Tinokudai, tinokuparirai mese kunze uko, tinokudai zvakanyanya. Igai tikotaura shoko raMwari tinowanikwa kuna Matthew chapter 6 pavhesi 33 inoti zvone, asi tangai kutsvaga ushe hwaMwari nokururama. Nokururama kwake izvozvo zvimwe zvose zvinozowedzerwa kwamuri. Saka handiyani ndachikuda kuti tingotaura kuti pandaiverengawo kuti zvone tikatanga tatsvaga ushe hwaMwari nokururama noutsvene, zvimwe zvese zvatinoda Mwari vanotipa nokuti vanotoziva kuti hatina, tinozvida. Asi chimwe chinhu chinenge chisina kunyatsokosha ndechekuti tikatanga tatsvaga mari kana kuti zvinhu, kuti uzotsvaga kuti Mwari wacho hazvichanyatso hamhino zvazvinongoita. Asi ukatanga watsvaga Mwari wowana, wozowana mari, zvinobva zvaendeka. Saka tongoti dai Mwari vakatigonera titsvaka ivo tikavawana. Muimbo wekwedu anobati ndikawana Jesu ndakuwana nezvinhu zvose. Zvese zvese everything tatokwana nazvo. Vanotozviziva kuti hatina chino nechino nechino nechino. Nokuti kururama mene zvakunoita kunounza zvinhu zvinofanira kuti zvive pauri. Nenyaya yekuti unongo wakango hatisi vatsvene zvakanyanya pati tinenge tangotsvaka Mwari zvakanaka, tine ugama nawo. Izvozvo zvinoita kuti zvisipo zvivepo. Ndaiverenga kuti nyaya yaZakaria murume uyo aipisira aibata mbama Mwari. Saka mupirisita anonzi Zakaria anga asina mwana, atokura atoshembera zvokuti iye angatofunda hapasina hapasina, asi aitobhizi kushandira zvake Mwari wake. Ndopahatongoona mutumwa ndopahatowe anzo chava nemwana. Iye akati saka zvirova kuti kungonaka kunongoita kuti zvimwe zvinhu zvingouya. Zvinhu zvakanaka zvinotoona kunaka kwako, kuda Mwari kwaunenge uchiita zvinobva zvatouya. Saka tikangogona kutsvaka Mwari vedu, zvimwe zvese zvinozotevera. Nokuti tikatsvaka mari tisina Mwari ndipo munozonzwa vamwe vanhu vachinzi vakaenda uko, nokuti hapana chinomugaidha kana ati ndochokwadi. Saka anongonzwa kuti kutsvaka mari, mari ishoma, inongoshoma mariyo, ichiramba ichingoishoma. Ndosaka muchiona vamwe vanhu kumeso akatora mukadzi wake ari mumba, anongoona mukadzi enge mushoma ata magirlfriend nokuda kuti hapana chiri maari. Saka Mwari vakatiwanira nyasha. Tikatanga kutsvaka izvi, tikatanga kutsvaka iwo Mwari, ukawana mari unongonzwa kuti zvakangonaka, yakakwana iyoyi. Mwari vachazondipa futi imwe iyi yakatodai. Vadzimai ndivanongo munhu zvichingoenda zvakadai. Saka ndipo munozonzwa vaya vanotsvaka mari unonzwa kuti vatita kuMozambique vazodikwa, hamheni vazoita sei, kuti hapana chaanotya kungotsvaka mari bedzi. Saka hatitsvakei iwo Mwari, zvimwe zvese zvozotevera zvinotiitira zvakanaka. Saka dai Mwari vakangotigonesa. Ndoziva zvinorwadza vamwe zvitorema. Ndosaka unoona Mwari achizoenda kune dzimwe nzvimbo, hamheno atinosanganisa nedede. Asi ukangotanga watsvaka kuti Mwari ndinokudai nemwoyo wangu wese. Sidhorina imbotaura kuti anzi tofana kugara tichirumbidza Mwari zvakanyanya. Zvimwe zvese ivo tozongokumbira zvishoma because vanotozviziva chavanoda kunamata pane kurumbidzwa nokukumbwa. Izvozvo tikangozvigona bedzi izvozvo, zvimwe zvedu zvese zvinoita. Unozonzwa mumwe munhu achinzi ndakangoitiwa ndichatombozivi ndatozvikanganwa pari zvakazongoitika. Nenyaya yekuti Mwari vanenge vachidi mushingo uchivaitira zvakanaka, tichivagonera, tichivanamata, tisinganyanyomhanya nekuda kwezvinhu. Nokuti chakanyanya kukosha ndechekuti zvinhu zvichivatozvida but pane pazvinozosarazvo, hatina kwatinoenda nazvo. Saka dai Mwari vakatiwanira nyasha shuwa, tikatanga kutsvaka ushe hwaMwari nokururama, zvimwe zvese zvinotozoti overtake. Ona icho chatoita, imwe chazoita. Saka ndambonamata rini kuziya, hauchatozivi. But iwo Mwari vanenge vachiziva kuti ndichamuita apo nepapo nepapo nepapo, zvotongoita zvakadaro. Ndo zvandachigwana. Yeah, that's so true. Yeah, saka ndatofunga muchitaura kuti zvoni even
iko kutsvaka Mwari kwacho kunodiwa kwakakosha, and kutsvaka Mwari kwacho futi kunotoda kubatsirwa naMwari. Because ukatarisa, tikadzokera futi kunyaya yaJobhi yatakambutaura last week, kuti kune vamwe vanhu vanopiwa pressure nevanhu, like vanhu chaivo, shamwari, hama, like kuti vanhu vanokusvitsa pekuti you feel abnormal. Saka munhu anopedzisira akumhanya kwamataura sechipo kuya kuti anenge akuzoenda kuno nekoko, you know, to the south, to the north, whatever, achitsvaga kuti afile normal sevamwe, wotorasika kubva mune umwari hwacho. Saka I think it's something we also pray for, kuti tide Mwari, mwoyo yedu idokwaire Mwari, ive nenzara nezvaMwari, because it's so easy kurasika. Vanhu vakawanda vakatamba zvakanaka, especially vamwe vaimba vandotoziva, vari famous kuti vakatanga zvakanaka, but amen along the way kuti vakazopedzisira vato kune dzimwe nzvimbo dzokuti so akazenga aendawo kusei, you know. So pressure yenyika, yevanhu, the way people regard you, especially kana usina kufanana nevamwe pauti vane ungwanda-ngwanda, iwo pamwe you're hardly making it. Saka ungoti ndindadi ndindomfilo normal sevamwe. Yet it's so dangerous, because upenyu hunongori temporal. Hapana munhu anogara pano zvachose panyika, like zvamataura sichipoti zvinongosara. Hapana munhu anonzi akazombovigwa hanzi nePrado yake, kana kuti angambosiya Prado, mumisirei nzvimbo muguva maka ikwani, kana kuti chakati zvese zvinongosara. Even though hazvo mari is very important, inotodiwa. Pane pandaichiverenga pana Ecclesiastes kuti hanzi izvo, like kuti urarama pane nyika, hanzi you need money. Kuti it's very important. Saka it's very powerful also balancisa, you know, kuti mari yacho ngaibve kuna Mwari, ngaibve kumasources akachena, kwete zvemashortcuts zvekuti undoita seiwo, you know, ndamboedza, so what must I do? I'll just, you know, don't compromise a little bit. God understands, you know, because what can I do? Zvinoitika kune vakawanda chokwadi izvozvo. Colossians 3 verse 2 inotaura kuti hanzi set your minds on things that are above, not on things that are on earth. And then Hebrews 13 verse 5 yakati keep your life free from the love of money and be content with what you have, for he has said, I will never leave you nor forsake you. So I think pane mugano futi pakuti pane kumwe kuda mari kunozopfuurikidza kuri normal, kuti kune munhu they need money, and it goes on, they want money. Like kuti havagute mari zvazvakuti amugambe zvezve. Sorry kumenshena bakura havumiri pandakatomboverenga kuti anozataure mazita emadzimambo. Okay, zvinoita vamwe vakuru kana kuti kana pachigaro chepamusoro anenge achiwana mazimari anditi, but ifanira kuti haaneti, anoramba achingoita uori hwacho, achingocollecta. Saka nesuwo vatendi futi we must be careful also on that, kuti tisalave mari, but tingoti Mwari vatipe zvakakwanira upenyu huno. Mari yekuti we must have also extra yekubatsira vamwe, extra yekupa kumba kwaMwari, you know, whatever he has, you know, already ordained for us. Saka it's a very powerful way rekutsvaka umambo first, you know, because kazhinji the human heart always default kutanga watsvaga zvinhu first, and then Mwari anosotera kumashure. And kutsvaga Mwari kwacho kunoitwa kune kutoti ndipei zvinhu, kwete kuti hanzi ndineini kana pane zvandokudai kana kuti I'm interested in you. It's just give me. So there's a thin line there, vadikani, but that's so powerful, Sichipo. Ndada kuti ukamatara kuti zvaoneka munhu anongoda kufananawo nevamwe, tinofanira kuziva kuti isusu hatikombei. Unofanira zvauri izvozvo Mwari pamwe ndizvavanenge vachitoda,
nyaya yekuda kuti ndizoita sachinai ndizoita sani iyoyo ndiye inenge yakatoipa. Inoda kuti kuti Mwari details amunoda imimi ndege kuda kukombeya kune vamwe. Pakukombeya papo ndipo paunozodi pakuparara manje pakuti gaingoita kuchakatifanana nevamwe but zvisiri izvo Mwari vasingadi izvozvo. Saka tifanira kuti Mwari vatigonere kuti ndimire sezvaanoda iye kusvika time yavo yakwana yekuda kundiitira ichokwadi. I think pane pazvonzi naTsidhorini panoda kuti uzive hanzi uwane hanzi ubhalansise kuti malangudzo ako emari nekutsvaga Mwari. Ndatongoseka zvangu ndikati then it just goes back again to saying kuti ukatanga watsvaga Mwari anokudzidzisa malavhisiro to the level yacho inofanirwa kudiwa nekulavha mari. Wakunyanya kuida pazvisizvo wotoona kuti ukatanga wawana Jesu wacho, because pane panotaurwa mushoko raro ranzi do not be conformed to the patterns of the world but be ye transformed by the renewal of your minds. Inotaura futi I think kuti inoti hanzi we are in the world but we are not of the world. Hatisi vepanyika. Saka tinofanirwa kufamba nemaprinciples aMwari. Saka tikatsvaka Mwari tikamuziva tikaita shamwari like you were saying kuti we should not just see God because tine a hidden agenda yekuseri kokuti toda kuzokumbirai pamberi apo. Ndaitoseka ngumwe mutingati I am certain there were times in my life zvinotomboitika kuti ndinotsvaka Mwari asi ndine agenda iri kumashure yakawanda kuti chandiri kumutsvagirai ndechekuti ndoda kuti mundipe zvakati. Ndoda kutoseka hangu ndikati what a waste of my time because God already knows me in and out. Saka nyangwe ndikauya ndichinyepedzera pamberi pawo ndichiti ndiri kukutsvaka, he knows zvakadzika pamwoyo wangu kuti haiwawo ane agenda yake anayo. Agenda iyo haizadzikiswi. Saka dai Mwari vakatibatsira zvazvokuti vagara vachingonzvera mwoyo yedu zvatingoti Mwari uchikumbira kuregerwa kunzverwa mwoyo neitsva. Hanzi vanonzvera vanotesta even our works nemoto. Saka kuti Mwari ndibatsirei kukutsvakei kwangu kuve kwezvokwadi, kuve kwekuti ndiri kuda imi Mwari uye ndikuzivei uye ndirambe ndiri pamuri. Ndobva pane imwe ndinge yandaiverenga nezuro like a group like a YouTube channel. Munhu yakataura statement yekuti hanzi kana uchitsvaga here, hanzi kana uchitsvaga, shoko raMwari anoti kana uchitsvaga unowana handiti. Saka ndobva ataura yakati hanzi pane tinomira tinoramba tichitsvaga but tonge tisina kuwana tomira isusu tisati tasvika pakunonowana chaiko. Saka hanzi kana kuri kutsvaka Mwari it's a never ending search. Hazvimbofa zvakapera kusvika paunoti haiwa ndamuwana ndazomuziva Mwari uya andamisa muhome kana kuti zvazodii. It does not end. You have to continue seeking. Saka kana wambomutsvaka waona kuti hapana wana hazvisi kumbobuda, hazvisi kumira mushe, wotangidzazve. Mwari ngavaramba vachikupa simba rekuti urambe uchitsvaka. Saka dai Mwari vakaramba vachingotibatsira kuvatsvaka dzinotaura bhaibheri ravo rokuti seek ye first. Ndinoda kwekutanga tanga ukaenda kumberi kwekutanga before chapter verse 33 yekuna Matthew iyoyo, I think na verse 27 rinotanga kutaura about us kufunganya kuti tichadyei kana kuti tichadii. Rotaura zvakare kuti ndianiko akambowedzera kubiti rimwe chete pakureba kwake nenyaya yekufunga. Anobva vataura zvakare kuti hanzi kunyange Soromoni neupfumi hwake hwaanga ainahwo zvino ndichiuswa uyu anga asina kushongedzwa semashongedzero akaitwa uswa Soromoni. Saka ubva kuti kana inini ndichiita care for uswa, iwo uswa hunonzi nhasi asi huchizochekwa huchikandwa mumoto, what more of us isusu vanhu vake.
saka dai Mwari vakangotibatsira kuti Mwari vakatomirira, like I think he's just looking forward for us and us to come to him. Vanenge vangotarisa kuti uyo pamwe uri padambudziko whatever, kana kuti uri kulavha mari, uri kutsomana naye, vongoti if only this person could just come and worship me. Yes, it's very powerful teachings. Sure. Wow. Yeah, that's so powerful. And unobva ukafunga nyaya yacho yakada kufanana relationship kuti pamwe zvinowanzoitika nyaya dzandaingonzwa ndichikura kuti munhu wechirume pamwe awana girlfriend handiti, and then atanga kuspoila girlfriend because iye akaperera kune girlfriend achimutengera zvino nezvozvo, mwandosvika kutengera mota chaiyo, but then uzodiscover kuti munhu andori neboyfriend imwe, kana andori nemama boyfriend, kana andori nemunhu ada kutomuroora apa iye anga achitoshandiswa. So it's not a nice thing kuti ude Mwari nekuti pane zvawakateya. Zvinhu zvavo kuti Mwari wazongosiyana havo nemunhu kuti pamwe uyu munhu anoraswa because haaverenge mwoyo ngeMwari ka, kuti Mwari vangona kuti ngokuignore zvavaziva kuti vanoziva agenda dzako. But I think it's very good kuti Mwari vatibatsire kuti tive nema-attitude ari right, kuti what are we seeking him? Are we seeking him for him? Do we love him for who he is? And because he is God, not kuti hanzi because pane zvandichazowana after it. Zvinotozongodzokera vhesi racho iro ratawana sichipo kuti seek ye first. Saka kama nawo kugara mavari zvakataurwa naPsalm 91 paya kuti he who dwells in the secret place of the Most High. Inzvimbo yatinofanira kutogara, kutovaka misasa yedu, in that secret place, and then you cause the right things zvinoenderana ne each of us according to marongero avakaita pamunhu ega ega kuti zviitike saizvozvozvo. Ndosaka muchizoona gato auya kuchechi achinamata asi aine ajenda yake, ikasazobudika panze kuti ndakambonamata, tikatombonamatavo tikatombodaiwo zvanga zvazvizvi gambasiya. Pakaipa nekuti ukazoti ndakaadzi taimbonamata kana nesu makoma takamboakwira zvara imboitambai imbozama ivadikani masvingo takatombokuindawo isu mukazopa here. But I think ichocho ndo zvinonyanyoti nengena kuti kutsvaka kwedu, nekuti Mwari vanonzvera mwoyo wedu wedu, zvekuti kuti iwe Mwari vakasakubatsira kuti uone kuti uri kunyengera, patinonyengera tinopaziva zvokwadi chaiyoyo, mararamiro anofanirwa kuita Mwari tinoaziva. Zviri fani ndezvekuti zvekwamwari ndo zvatinoita kunge tisinganyatsoziva kuti zvinofanirwa kufamba sei, kuti Mwari vanoda zvakati nezvakati, but kana iri mitemo yekubasa kwako unotonyatsoziva kuti unofanirwa kuita chakati from here to there, neapo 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 kuti zvinhu zvako zvifambe zvakadai. But kana zvaakuna Mwari unoti handinyatsoziva kuti tinombonyatsofanirwa kufamba sei, handinyatsoziva kuti apa tinorambidzwa kuenda here, nekuti kana watomboita mubvunzo wokubvunza kuti apa tinorambidzwa kuenda here, pane chikonzero chambokuita kuti utofunga kuti apa pamwe hatibvumidzwe kuti tiende. Yes, hatidi kuzvitsvaga kuti tirarame tiri straight. Ndikuti ndikangoramba ndiri straight ndinogona kusaririra pane zviri kuitika kusaidi uko. But zvaMwari kana watovadaka, I tell you, pane mumwe munhu akambotaura akati hanzi, ndaiteerera mumwe mukadzi one time aiti hanzi, mumwe munhu aizondibvunza kuti hanzi, can you give us your connections? Ameno like aitaura pastatement yake aitaura ari papodcast yo aitaura kuti hanzi there are no problems in terms of money in my world. Mukadzi kuratidza kuti Mwari vakamuropafadza zvikuru.
saka aita kuti hanzi hameno something that they had to do here. Munhu achimuti tipewo maconnections, hanzi akati handina maconnection ini, but iye aedza kutaura zvokurarama righteously before the Lord, achiti kana tanamata o kana tatsvaka Mwari o kana tichishumira, there must be something that must be seen kuti Mwari wedu uri kubata, Mwari wedu uri panzvimbo. It's not just merely like zvinotaura shoko raMwari, it's not just in the words, but it's in the demonstration of power, handiti shoko raMwari. Saka iye ubhataura kuti when you live righteously, uchitsvaka Mwari uyu, maconnection anokutsvaga iwo kuti nhai, can we do business with you? Can you come and represent her? Can we do this with you? God wills all those things to happen. Kana tati isusu tauda kuita zvaMwari. Saka kuramba tiri straight, tisingamboti tinenge tasarira kana tinenge tazozvinyanya. Ende Mwari vacho anokubatsira, hauzomboite zvekunge holier than thou zvazvo. God will help you not to be proud. God will help you to be humble. God will help you. He will give you the capacity yachona yekugona kucontaina upfumi kana azokupa kuti nyange wazoita mari hauzoshamisira nekuonererwa. Saka dai Mwari utamuwana vedu vetaramba tingomita 6. Ichokwadi ichocho. Kune zvinopuhwa vana vaMwari, kune zvinopuhwa vanhu vaMwari. Saka ukangova mwana waMwari haungozvishayiwi. Vanokupa Mwari. Yeah, izvozvo. Yes. That is so true. Yeah, saka Mwari vatibatsire vadikani. Pane sichipambomenshina zvaZakaria naElizabeth. Saka Mwari vakaisa mweya iwoyo muchechi nemuvanhu. You know, just to know kungofokasa kuita basa raMwari, because vanonzi vaita havanambomira kuita basa raMwari. Like kuti takamboenda kumakomo, they continue to serve in the house of God. But Mwari akazongovaitira, you know, even naitoseka hangu kuti kuitwa chimumumu anonzani kwaZakaria, because Mwari vaitoziva kuti atozvikanganwa, hachatombotarisira kuti kune chinouya, angoti tinongosevha Mwari whether I have or I don't have, whether Mwari vandipa kana kuti havana, ari ngogotinya achisevha Mwari. Saka Mwari vatibatsire vadikani. It's so powerful. Plus zvinorwadza kuzonzwa kuti ainamata but aminoti akazodii. Zvinorwadza zvokuti. Imagine. Mamboshandisa nguva yese yamai mwana uchiti. Ngavatipe nyasha dzacho dzekuramba tichitsvaga. Kunganoita bhinzi kudenga dai kwaingoenda. Kandinodira Mwari vakasiyana nevanhu masikana. Mwari vakasiyana nevanhu. Munhu anoti ngagara afa, but Mwari vanototi hazviite kana nguva yange yakwana ndomuitira chete. Yes, that is so. Ichocho ichokwadi. Ndizvozvo. Ndo chinonzi chokwadi chaicho chaicho. Isusu hatimire semuzambangwena. Take images. Yeah, nemvura navo. Kusvika takuona tati handikusiye. Tana unoita uya waJakobho, ndiJakobho uya wokurwisa nayo angel iya. Mutuma akatoona kuti pano pangu pano patoniperera kai ndichimuti vanhu pasaidi apa handisiyi. Saka totoita iyoyo vadikani, take Mwari vachingotipa nyasha, like Sister Renzo vataura kuti you even need God to be able to seek him. But Bible ravo rinotaura kuti it's not by power nor by might, but by my spirit, says the Lord. Saka tikada kuzvita tega nenyama tinosvika patinoneta, because hadi kumbokunyepera. It's not an easy process yekutsvaka Mwari. Ide mutori rumwe ruondo rwokutoti kana watoti wakutorutanga, Mwari vanotofanira kutokupa the anointing wo yekuti urambe wakamira pariri. Asi dai zvainzi chorarama munyika dzinongodzi dzevanhu vakutsvaka Mwari bedzi pasina vamwe vanhu. Zvino kune vamwe vanhu vachitoti ko ende vasikana havaoni zvambotaura kana Sister Renzo anongoti gani kuita zvese ndifanana nevamwe. Zvekuti ende unochiona Mwari kuropafadzwa chaizvo
Handichazoti iscripture here yaitaura ikara kuti ndeipi inodaro kuti hanzi handianiko kana kuti ndomwe munhu here aiti hanzi uyo seyaropafadzwa inini yeti ndinokushumirai zvinenge zviri nani kudarika mumwe. Saka waona kuti uri momwe iwowo uri tsoma-tsoma unenge uchizviti ndiri kutsoma-tsoma ka ubva unoti uyo yanenge asinganyatsotsomatsoma. Saka unotoda Mwari ezvo akubatsire kuti usava judgmental kuona kunge iwewo uri kutsvene kudarika panext. Tiri paword of life bye pane mumwe musikana aiwo muage chaiwo chipandi chimwana musikana iyeye tasvika tinoda munhu atiuya kuyouth isu tiripo hatina zvatamboitwa iye akutonzi ngache mwana wanga ichihure muage umo hoyo akazowanikwa nani nayouth leader ndikati yo ndizvamwe akanisana nazvo mawe ndingatotadza kunamata Mwari. Kwakutoti white wedding amai mwana kwakutonzi youth muye muchizobatsira kusuka mandiro anhu ekataringa akatochata isu tiripo magogodera tiripo paya paword of life paword of life unoenda kutsvaka new life ipapo akatochata aibva muage mwana wasisi vangu simba uyo girlfriend yangu ndorara naye anorara nevanhu vakawanda vatiti ukatiuya kuchechi hoyo atiwanikwa nayouth leader atochata mai mwana ndakatarisa ini munhu mukuru ndikazoti Mwari vanoita zvinhu zvavanoda ndizvozvati Mwari yes. Ende futi zvimwe zvatinofungidzira kuti ava havasi Mwari ka vanenge vari Mwari zvimwe zvatinoti ava ndivo Mwari ivo vasiriyo. Saka nzira dzake like nje hatimbogona kuti tidziti vanofamba so but chakangosha ndechekuti iwewe personal as an individual usajaje because shoko raMwari rinoti with the same measure you are going to be judged. Asi kuti ramba ziva kwawakatarisa ziva kwawakanangana nezvawakatarisa. NdiPauro here we anoti ndinoramba ndakatarisa ndichida kumhanya nhangemutange kune mubayiro kumberi waanoda kunonobata. Saka dai Mwari vakatibatsira to be like that. tikaziva kuti isusu tine Mwari vane zvavanoda kutiitika zvakasiyana nezvanhingi hauhwadze uye hauiti sei. Ndizvozvo so true. Padikani nguva yedu ndiyo yadyana dangovhara hangu nevhesi iyi yandakaona marimwe zuro kuna Psalms 123 yakati hanzi izvo, so our eyes look to the Lord our God till he shows us mercy. Hanzi till he shows us mercy. Saka pasi kuzikanwa kunzi rini wacho but till zvigira hanzi have mercy on us, O Lord, Pastor Spash, have mercy on us, for we have endured much contempt. We have endured much ridicule from the proud, much contempt from the arrogant. So imagine it's part of that journey, zvinhu zvatinosangana nazvo. Saka tisaore mwoyo vadikani. Saka tinokuona isvondo rinouya vadikani muchiitirwa zvakanaka. I'm just gonna close. Tinokuonai zvakare. Mwari maita basa manheru ano nekutitendera kusheya shoko renyu. Tinokutendai kuti matidzidzisawo Mwari zviri pamwoyo penyu, maonero amunoita zvinhu. Tinokutendai kuti ndimi mubatsiri wedu Mwari paupenyu hunoyu. Tinoramba tichikumbira kuti mutibatsire mafambiro edu, maonero edu, sezvataurwa naChipo Maimanje kuti kusakombeya upenyu hwedu nehwevamwe vanhu, because rwendo rwemunhu ega ega makatorwusiyanisa zvachose. Saka tidzidzisei kugara mamuri, kutarisa mamuri, kuvimba nemijeso. Tibatsirei Mwari wangu kuti miromo yedu imhanyire kutaura zvinotaura shoko renyu, kwete kungokomplaina all the time nekutaura zvinhu zviri negative. Dzidzisai miromo yedu Mwari mweya mutsvene, dzidzisai mwoyo yedu chaiyo Mwari, tizive kwekutadza kwokumhanyira. Titange mumwoyo Baba vangu kumhanyira kwamuri. Tinonyengetera munhu wese achanzwa podcast iyi Mwari kuti mukomborere, mukorekte anyone anga ari aine twisted
murangariro wekuti vamwe angaida kusiya Mwari nekuda kwezvakawanda wanda, kana kuti ari kuona vamwe vachimhanyira kune zvimwe zvinhu naiyo ada kuendawo ikoko kunoedza. Saka nda kunyengetera vanhu vakadaro kuti vasimbisei, varambe vakamira panzvimbo, vamisei padombo. Imi Jesu ndimi dombo ravo. Simbisai mwoyo yavo, simbisai vanhu venyu, simbisai kereke yenyu Baba, nezita raJesu. Mazviita Baba vedu nemuzita raJesu. Amen. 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 Bye bye. Bye.